Tinokugamuchirai. Kadii zvenyu? Kadii zvenyu? Kadii kadii. Makadii vadiwa vatariri nevanotiteera. Tadzoka zvakare muchirongwa chedu cheKwayedza umo tinokurukura nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika muvanhu. Ini ndiri kutaura ndinoitwa Tandai Motsi ndakamirira Kwayedza. Nhasi ndine vadare vangu zvakare vatinavo. Regai tizive ndevapi. Kutanga na Ndonzi Gogo Shumba. Ndonzi Sekuru Shumba. Ini ndoitwa Mutumwa Gwenzi. Inini ndoitwa Kingston Mapupu, mutori wenhau mukuru wepepa reKwayedza. Tinoti makadii vatariri, makadii vatereri. Aiwa, tinotenda. Nhasi tine musoro musoro wenyaya unogara uchinetsa vanhu vakawanda. Musoro wenyaya pamusoro wezvikwambo. Kuti chii chinonzi chikwambo? Chikwambo nechidhoma zvakafanana here? Chikwambo chinogadzirwa nei? Zvakanaka here kana zvakashata? Regai tange naGogo Shumba kuti munzwisisa musoro wenyaya iyoyo zvakadini. Ah, pamusoro ruzhinji rweZimbabwe, sekutaura kwandaita, ndinonzi Gogo Shumba. Ah, chinhu chinonzi chikwambo hachisi chinhu chakanaka mukati mekurarama kwevapenyu vanorarama pano panyika. Eh, chikwambo mushonga unenge wakagadzirwa, ende chikwambo hausingori mushonga chete wakagadzirwa. Vanhu vemakare kare, nyange veizvezvi, vanoenda kumarinda usiku siku nokuti hakuna anenge akasvinura. Voenda pamarinda evanhu vekare kare vane makore vachinge vakasofa kare, ende munhu wacho waanonokumbira iye inenge isiri hama yavo, anenge ari mutorwa. Wosvika neshirini yake, wonokumbira kuti ndinokumbirawo mhepo yako ndikwanise kuishandisa. Iwe kana uine dzinza rakaneta risingakwanisi kumira newe, kana uchikwanisa kumutsika, angave hama yako nyange isiri hama yako, unotomutswa ugobvuma. Vanotora mhepo iyoyo, mweya wako ndo wavanoshandisa, wosvika nawo kwavanenge vachida kuushandisa, wogadzira nemushonga. Chinozova nhasi pamwe chinogona kuitwa chidhori kana kungova chiumbwa, asi ndochinoiswa mhepo iyoyo, chobikwa nemushonga, pedzezvo chaakushandisa vanhu. Pari zvino regai ndimbosiyira vamwe. Aiwa, tinotenda Gogo Shumba. Mutumwa Gwenzi. Ya, ndinotsigira mashoko ataurwa naGogo Shumba. Zvikwambo zviriko. Tinosangana nenyaya dzakaita seidzodzo mukunamata kana kuti patinonamata, kuti chinozokonzera kana kuti chinozoita kuti zvikwambo zviya zviya zvinetse, kana kuti munhu anonzi akazotora chikwambo, nyaya dzikazoguma dzaakunzi dzaakunetsa. Ndichitora pasaidi ratorwa naGogo kuti panenge pakanomutswa munhu akafa akakumbirwa isiri hama yako, zvareva kuti kana chikwambo chamumusha menyu, pakuguma kwenyaya chinozonetsa nekuti pakatorwa munhu isiri hama yako, kana kuti mweya wemunhu isiri hama yako yakafa. Zvinoreva kuti inenge yakutonetsa, yatongozi inenge yakunetsa, ndosaka zvichizoguma zvakuuraya vanhu. Uyezve ndichimbodzoka futi kwamuri ndisati ndakanganwa, hazviurayi vanhu chete, zvinoshandisa vanasikana nevanakomana kuvaita vakadzi, nekuti kana vakakumbirwa mwoyo wemunhu pamwe akanga asati akura, anoda futi mukadzi, anoda vana, ende ndopamunozoona imwe misha ine vana vasingaroorwi, vanotokura kusvika kuma60 years, 50 years, haana mwana, haana kuroorwa, kana kuti haana kuroora, haana mwana, kuburikidza futi kwezvinhu zvinenge zvakabatwa izvozvo nevakuru mumusha izvozvo. Nanyakubata wacho vamwe vanenge vakatofa kare, zvosara zvonetsa musha, vana votadza kuziva kuti zvinhu zvakabva kupi uye zvitozvigadzirisa sei. Okay. Sekuru Shumba, muri kuinzwa iri mudariro kai? Hongu, ndikuinzwa. Mune mashoko mairi kana matatu kutaura? Hongu. Right, rege nditsigire zvataura Gogo Shumba, ndotsigira zvataura munhu waMwari. Ya, pane pamwe panoda kuti tigone kujekesa futi, ndichizasikidza mashoko pamusoro pezvinhu, chinhu chinonzi chikwambo. Chikwambo mushonga, chokwadi, unotogona kutorwa kumakuva risiri hama yako. Ndopa pekuti kana uchinge wakanganisa mhiko dzacho, ndopanozomuka kuti panozonetsa nyaya yekuti ndoda kuripwa, nokuti mushonga uyu paguva remunhu raunonge waenda kunomutsa riye, anenge akuda kuripwawo, nekuti ndiye anenge ashanda pfuma, kana kuti zvichienderana nezvinhu zvokuti wakachiromberei chikwambo ichi. Tozouya futi kepiri, chikwambo, tichizasikidza futi pamusoro pechikwambo. Chikwambo chacho chacho chinhu chinoshanda neropa. Hakuna chikwambo chisingashande neropa. Chikwambo chinoshanda neropa. Chero chisati wachikanganisa mhiko, zvinhu zvichiri kukuendera, chikwambo choshanda neropa. Ndochekutanga. Vamwe vanouraya vana vana vavo, umwe anorombera baba, umwe anogona kurombera kana tete, kana iye panyama yake kuzvirombera iye. Inhau yezvikwambo izvi. Asi chinhu chakazoshatira nhau idzi inhau yekuti mhiko dzacho dzinorema, dzinonakidza futi nguva diki. Ende paunopuwa futi mushonga wechikwambo, haupuwi chiri chinhu, unogona kupuwa kari kamudzi, but kachizoshanduka kana uchinge wapesana nemhiko. Saka zvikwambo zviriko, mushonga wezvikwambo uriko. Vatotenda sekuru Shumba. Asi mati akamuzi, asi ndoziva vamwe vaita anzi zvikwambo zvinoonekwa, vamwe vaita zvivanhu zvipfupi nendebvu. Ah, kwete. Munhu paanoenda kunoromba, munhu wese mishonga yemuridzi anogona kutadza kutozviziva kuti ndo zvauri. Kana wakanzi aujambe duri, ukajamba duri, mushonga iwakutouona, nekuti unongoenda against chinhu ichocho. Mushonga wechikwambo haumbofa wakatouona iwe muridzi. Chero panouya mazimari aya munoona aya, umwe munhu anogona kutonzi, anogona kutoinonzi anobva kunoromba, obva onzi kuti, ah, dumwa redu iri riise muwardrobe mako, asi kuseni na5 usavhure wardrobe, wozovhura na7. Munzwisa, paanozovhura na7 anoona makazara chi makazara mari. Saka iye munhu wanje chakada kuzvibvunza kuti, ah, tiri kumbouya nemari ichi? Paanozoenda unovhura nguva yakarambidzwa ye na5, anoona, ah, inyoka iri kusviba chi mari. Watochiona, achichatodzokeri kuti dumwa riye chakutoshanda, uchiona kuti inyoka. Ndo vanhu vanozoya kuredhiyo kuna namapupu vakukomplaina kuti, ah, ini ndakaenda kwasekuru nhengi, ndikapuwa kari kamushonga, asi pane zvinhu zvimba mangu ndakuona mane nyoka yakusvipa mari. Watotenda sekuru Shumba. Ndoenga nguva yapera takambudisa imwe nyaya yemurume nemukadzi vakaenda kun'anga, vanopiwa mushonga. Ndofunga vakanganisa mhiko dzachona here, then vakazenge vakuti vakurara kumusoro mubhedha, vaona chi kwaungana nyoka. Ehe, kure zvanga ndichitaura izvi, nyoka iyo ndiyo yashanda. Saka piwe unonge wafumura mhiko apa, unonge watofumura mhiko. Saka kuromba manje, ndinoti kumhuri yeZimbabwe, kuromba kuri pakawanda. Takada kuti titaure totozadza mapeji, haiperi nyaya yacho, nokuti kuromba kune ndudzi dzakasiyana, asi chiri chinhu chimwe chete chandataura kuti chikwambo choshanda neropa. Ndo chinhu chihombe chiri paipai, chikwambo chinoshanda neropa. Amapupu, ndimwe mbonyaya yadzo dzezvikwambo, munoiona senyaya iyi? Ichokwadi, pastor. Tinenge tinosangana nadzo nyaya idzo dzakati wandei. Izvozvi tine nyaya yatinayo pepa resvondo rino, yemusha uri kungotsva, moto uri wega. Havasisina kana chekudya, havasisina kana hembe dzekupfeka, havasisina kana magumbezi. Dzimwe mbatya dzinototsva dziri pawaya chaipo, dzimwe dziri nyoro kubatira kubvira kupera kuti tu. Hatizive. Tichibvunza gogo Shumba, zvakadaro ungadaro iri nzira yechikwambo here kana kuti zvimwewo zvakasiyana? Zviri pakasiyana siyana. Pane pandambonzwa zvichinzi kune vanhu vanotaura kuti zvikwambo zvipfupi. Enda ndoda kuti ndinyatsopagadzirisa ipapo. Chikwambo mweya wechikwambo chete, unenge uri mweya wakaitwa nemushonga. Hapana anozoona kuti chakareba sei, kunge zviya zvazvinoita goritoto riya revanhu vanotora mishonga yezvinyau iya. Ndochamunozoona kuti a hachisi kuoneka kureba kwacho. Mapanzwa, pakatosiyana ipapo. Chinhu chinotaurwa kunzi vanhu vanozosiyanisa kuti chikwambo kana kuti chii, zvidhoma. Ndo zvatinoziva pasi panapa kuti ndo zvipfupi pfupi, nekuti pasi panapa kune vanhu vanongoti mwedzi, munhu anenge akazvitakura, akatakura nhumbu yake 9 months dzatokwana, ozongoerekana akuenda kuna chiremba oti mudumbu hamuna mwana, asi abva svondo rakapera chiremba wachitaura kuti mazuva avo ekusununguka akwana, scan yatoitwa, zvese zvaitwa, mwana ari kumunzwa achitamba mudumbu. Wozonzwa musi wekusununguka kana kuti mwaka yacho ichinge yatokwanira, wozonzwa kunzi mwana asisina mudumbu. Iyeye mwana iyeye ndiye anokushandiswa nevanhu vekuromba vaya vaya, zvekuti chimwana ichocho hachikuri, chinongogumira saizi ye2 liters chete, hachipfuure ipapo, but chinenge chiine simba. Kana ruoko rwacho rwakurova imba, munofira ipapo. Chinhu ichocho, even izwi racho hachiite izwi remunhu mukuru, chinoramba chiine izwi rechichechi, asi chero chachembera, chero chaita tsiye dzinenge dzachena kuti mbu. Ndebvu kurembera kudai pasi kuratidza kuti aiwa musharukwa ava vane makore vari mumusha. Kozoita vana vanongonzi vangomuka vakafa zvisinganzwisisiki, asi ndopamunozonzwa dzimwe nhoroondo zvinzi mune mwana ari kuchema muhozi kana kuti mumba memunhu. Vanenge vari vana vaya vekuti arohwa nezvinhu kana kuti angoatakwa nguva diki diki kana kuti angorohwa nenyanga nguva diki diki, asi muviri wake wavigwa uchidziya. Ivo vanongosvika wotorwawo mwana uya uya nerweseri zvisina vabereki vacho vari kuziva, kana kuti pada ndivo vabereki vacho vachekeresa vega, wotanga kushandisa nemushonga. Vashandisa nemushonga, mwana uya uya anotorarama ari mupenyu, asi nekuda kuzoti paanenge akachengeterwa haana nguva yekuona zuva, haana nguva yekuita sei, anotanga kuita mvere mwiri wese, asi mazino anotomira. Chitsoka ichi chinogona kuita chitsoka chacho kana mukachiona muno mamuna tsoka aya aomarara kudaro, asi chiri chipfupipfupi kudai. Chiroko chacho chinenge chiri chipfupipfupi futi, asi mabasa anenge achiitwa ipapo ndo makuru ekuti ndo chinonzi chinorova vanhu mumusha, zvekuti vanhu vanenge vakuzongonzi ah, ndingangomuka akarohwa kati abuda ropa mukanwa, kati abuda furo mukanwa. Chine tumika kunzi enda unoita zvakati kuna nhingi, enda unoita zvakati kuna nhingi, ende uyezve chinoenda chichimhanya. Chinhu ichocho chinotomhanya kupfuura chikwambo. Chinhu chinonzi chidhoma chinoita basa zhinji chairo chairo mumusha zvekuti hazvinonzwisa tsitsi. Tigai timbosiyira nyaya iyi kuna pasta. Tinotenda. Yatinetsa Goshumba. nyaya. Vanofunga kuti chikwambo nechidhoma zvinhu zvakafanana. Zvinhu zvakasiyana. Zvakasiyana. Mutumwa Gwenzi. Ya, ichokwadi. Chikwambo nechidhoma zvinhu zvakatosiyana. Chikwambo, vazhinji vanozvitorera mari, nyaya yepfuma iyoyi. Vamwe vanozvitorera kurima, vamwe vanozvitorera even kuda kukudzwa mumabasa. Kozoita zvidhoma. Chidhoma inini ndakachitarisa hangu, ndinoona sekuti chinhu chisina basa, nekuti pavanhu vese kana vatakasangana navo kana panyaya dzatakaita, munhu wese wandakaona ane chidhoma, hapana wandakamboona anonzi ane chidhoma ane pfuma kana kuti ane chidhoma akakudzwa pabasa. Saka nyaya yataurwa nagogo kuti chinhu chakaipa nekuti unochitora, chinhu chekungoti kana, ndingataura ndichiti chidhoma chinhu chinototorwa nemunhu ane godo, kuti baba Mapupu kana, vana vavo kana vachinge vaenda kuchikoro vapasa. Inini vangu ndakaona kuti ah, zvinonyatsofamba zvakanaka, ndinogona kuva neshaisa nongoti vana ivavo vanofanira kushaya chavanoita. Nguva yapera yatakambobudisa nyaya yemwe mudzimai wemberengwa aitakabirwa mhandara nechidhoma kana nechikwambo. Zvinhu zvinoitika here izvi? Uyezve ndichipi chakavanzika chiripo pakati pechidhoma nezvikwambo nenyaya yebonde, Sekuru Shumba? Right, regai nditangire kumashure muchana pandanzwa munhu waMwari achitaura. Chidhoma chinoshanda kudarika chikwambo, zvandandikudze chokwadi, asi mhiko dzacho dzakaoma. Ndo vanhu vaiva munenge makuzoona vasachapinde mumba, akuudzwa kuti uchigara papi panze. Izvi ndii ndakashanda. Ndopai pamunonzwa kuti munhu imba iyi yakanzi nechidhoma ngaipiswe, chofira mupi imomo, uzonocha motikari. Chidhoma chiri more power than chikwambo, because chikwambo mushonga wekuti unogona kundomutsa bvuri remunhu, mukunzwa, kana mufoni muchogona kungoiswa chakatoshanda, kana mumudende chinogona kuiswa chakashanda. Chidhoma, sezvataura Gogo Shumba, inhumbu dzema 7 months, mwana akuzvarwa achifa nhasi, anditi umwe anozvarwa kari kadiki, kondotorwa kumakuva, kotomutswa, kanotoita munhu chai chai, asi akakure kanoramba kakadai. Ende ukaona futi kuti pamba pa pane zvidhoma, pane tsokuona panenge pari ever smart, achigare pane tsvina. Chinhu chaicho ndo mumwe mumba kuti wakaenda munenge makacleana zvokuti ugonozvibvunza kuti kana mota yacho chainodhaka muridzi, unoona pese pese nguva diki diki kajira. Chidhoma chine power kushanda kudarika chikwambo. Ende ndichichoti makanzwa kuti munhu arohwa nechidhoma, munhu iye kashoma kuti ararame. Anobatwa kubva panapa tichiuya uku, chobata shaya idzi, haataure. Munhu arohwa nechidhoma, kana mudana zita zvinenge haataure. Ubate mumwe, saka pane zvishiri zvinorova vanhu, zvidhoma futi here? Ehe, hazvisi zvidhoma, zvishiri, zvishiri, zvivanda, zvivanda. Nezvishwa. Zvakatosiyana zvinhu izvi. Uri kunzwisisa? Zvakatosei, zvakatosiyana zvinhu izvo, mashandira nda vana mabasa wani, handiti? Tichizouya futi ipapapo panga muchida kutaura panhau dzebonde. Ende chokwadi bonde chinoriita. Bonde rechikwambo hunge kuti munhu upi akamutswa kuguva, handizi kwakashandiswa mukadzi here, bvuri remukadzi, kwakashandiswa murume here, handiti? Kana riri bvuri remurume makakanganisa mhiko, rinobva rauya kuti ndakudowo mukadzi. Imi kana makaromba chinobva chati ndakuda mukadzi wako, imi unyefanana manye mukadzi wangu wakatorwa, chitora Margaret mwana wangu uyu. Ndopamunoona mwana anga asati sei hachatororwi nokuti mamupa. Kana chiri chikadzi makutochipa Peter, Peter haachatorori zvokunetsai vanhu, imi mwana waine makore akaita achi hachatorori. Toenda department rechidhoma. Chidhoma chinhu chinogona kuita communication nemuredzi chete, ende chinorombwa sezvataura munhu waMwari chachokwadi, hachirombwe nemunhu asina godo. Icho futi makada kuti asatogona kuita 3 years to 2 years tisina kunzotwarwa munhu nechi nechidhoma, nekuti hachitumike, chinoenda norova pane daka. Chidhoma chinosiyana nemheni, paunonzi chinogona kuuraya muridzi, chinotoenda pane daka charo charo, ndokwachinoenda unoshanda, nokuti imunhu haatumike zvekudaro. Chidhoma panhau dzebonde chinenge chawanikwa chiri chimwe chete, ndopachinokumbira mukadzi. Asi kana chine mudzimai wachene pamba apa pachiri kuzvarwa, munhu akatakura mimba, chinotakurawo mimba. Zvinotowanda izvi. Maitiro amuri kuita pamba penyu ndomaitira ndingaita zvinhu izvi, muri kupanzwisisa? Tozouya chidhoma ichi chataura gogo Shumba, kozoita chidhoma chehoko, chehoko chokurima manje chakanofanira nebirisi. Ndochii chamunonzwa kuti pamba paonekwa kamunhu, pazoonekwa nyoka, kuti panogona kutaurwa zvinhu 7, zvokuti kana vaprofita vakasvika ipapo vanogona kutadza kuziva kuti pane zvinhu zvingani, but pane chinhu chi one, hoko iyoyo inenge iri very very dangerous. Chachimwe cho mukuona kusiyana kwazvo. Saka chinhu cheche ndo chinhu chinoshanda kudarika mishonga yese yamunoziva. Saka vanozvitora inyope kana kuti chii? Right, vamwe inyope poshi, handiti? Piri ruchiva rokutadza kubvunza zvava mapupu, GD6 makaitenga sei, uyezve muri kushanda sei? Vamwe ane unyupo kunobvunza advice kuti uye uri kushanda sei, muri kunzwisisa? Saka ruchiva ndorunoramba chikutuma, wozoenda pane vamwe vanenge vachitaura nyaya dzavo kuti, "Ah, iwe kuMalawi kuna kasekuru kanoita sei, kanogona." Uye anenge achiti ndikupi kweko? Haazotauri ndaona unoromba, anogona kutaura nerimwe nzira kuti amana nini ndinoda kunogezwa munyama chichichi. Nhau dzakanozotaura asvika kupi ikoko kuti sekuru nini ndikuda mari. Tinosangana nazvo pamafoni pedu apa, utoona kuti munhu achitokutaura kuti sekuru ndikuda mari, ndobvunza pafoni pangu kuti iwe mari yauri kuda iyi imari ipi? Zvikanzi handikuda kuromba nekuti ina handirombesi. Dzokera futi kuFacebook or kuYouTube kupi, unotarisa kune vanhu vanenge anyora kuti vanoita sei, vanorombesa. Muri kunyatsa kunzwisisa? Wakaona munhu anorombesa ari munhu wematare, ndo yatataura iri yakunzi n'anga, nokuti munhu anobata rakachena wematare haarombesi, nokuti mudzimu haude ropa. Zvakangofanana nekuchechi, mudzimu haude ropa, mudzimu haude upombwe, mudzimu haude tsvina. Ndoipapo ndodzokera kupindura mapupu, zvimwe kuda togona kupasiya. Pane nhau yamataura yekutsva kwemba, zvinhu zviviri zvinopisa musha, nyanga, asi haingopisi pese pese. Chechipiri chinopisa musha isanda one. Sanda one haisika mhuka kemusango kaikai, no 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 no, kaikai kakazvichenera, kaikai kaikai anoenda kucasting, kaikai maArab. Casting? Ava maArab anoita zvokukakasta. Handiti sanda one ikaziye inoenda kumwaka, kuperiod, murunzwisa? Kemusango kai kamurume kacho kanofamba kachisiya mukaka, kamukadzi kanofamba kachisiya ropa. Saka sanda one iyoyo yakatorwa varombesi vaivai vakatora method iyoyo ndokuitora kumukadzi, kozi mukadzi anoendawo futi chi period. Sanda one yekuromba manje yakushandiswa kuvanhukadzi, haichatorwa kwamhuka kaikai, akaikai chimbokaisai parutivi, hakusiko. Saka pane zvinobviswa pavanhukadzi, asi moziva kuti ndo inoshandiswa sanda one pakuromba mari. Saka paunozonzwa kuti yakupisa musha, inenge yagumwa nemunhu wechikadzi. Pane pakangatswa mhiko. Ehe. Haifanira kutomboguma nemunhu wechikadzi nokuti sanda one inogadzirwa neropa rokumakarera nenhengo yemunhu wechidzimai. Ndo sanda one yedu isusu iri kuvanhu vanorombesa. Kake kemusango kake kanoshanda custom akako and makada ukaona kemusango pane zvaunotoiswa umu kuti uone zvakare ende kana ukasamara apa kanoidhonza so iko kari uku ende aka pane conduct inoitika iko kari uku uri panapa haukasvikiri kutanga uri kuona magetsi kemusango ende akasvikwe nako kumba kanotori nechikaranga chacho chakanotoitirwa kusango ikoko kana kawanikwa muno muzimbabwe achida kuenda kumalawi kanototaurirwa nezuva pakaiswa upfu apa pakaiswa mara apa okay. Saka ndinopindura nyaya yataura mapupu isanda one wana musha wakaramba uchitsva chete isanda one ende kana wakupisa kazhinji pagore pega pega inenge yakutopisa nekuti makatoikanganisa mhiko ndomusha munonzwa kuti pagore pega pega shopu yakatsva ndizi pagore pega pega ndo zvimwe zvamunoona muno mutaundi muharare muno shopu yatsva from nowhere iyo yega ndiyo inongotsva ndo inonzi sanda one nokuti mushopu iyoyo makashandiwa navanhu chikadzi chiruva ari kumwaka andidya anouya haazvizivi akutoshanda mushopu yakadai ndokunza kuti mangwana shopu yakati sei yakatsva ndokuti tini tabatanidza negative nechi nepositive ndo mamiro azvo zvinhu izvi Because tichiri panyaya yezvikwambo zvakare sekwadzira kana kunyora nyaya dzemwa maprofita kana nganga dzenhema mhm. vanotenga ngati zvikwambo zvinonzirwa kuparwa mhm. uya woenda kudzimba dzevanhu dzinhinganoroya mhm. unocherera chi zvinhu zviya zvinhu zvakare izvezvi izvozvo ichokwadi zviriko eh, sendi kuti zviriko inini kubva ndiri kuchechi ndakaona zvakawandisa kubva ndichinamata asi tine mubvunzo yaitozovabvunza vanhu ivavo kuti ko iwe paunenda unotenga chinhu kumbare wobva wauya kuneni sekuru shumba vakaromba handiti ndini nyoka yangu yandiri kutoziva iwe inotenga zvako uku ko iwe ukabvisa ndikakudza kuti hamusati mapedza komana unoita sei nokuti nechiziva kuti mari yangu ainge yandiri mahara kapa ndo imwe misha yamunoona inge yakuti anhu ari makakatwa naye yekuti ayewa zvite aina handisi muroyi sei ari kuramba kuti handisi muroyi chinhu chaiswa apa hachisi chake ichi chakari kuchita sei ari kuchiziva wakaona musha unoti wakabviswa nyanga kana chikwambo kana nyoka wakanzwa munhu achiti mirai kuuraya ziva kuti munhu yagona basa nokuti munhu kana achiromba anobviswa so yake yofemwa nechi nemushonga ndosomona vanhu pakawanda pagombe kusenda vari kutadza pamunonhongora tsoka yemunhu uyewe pamunoita zvinhu zvezve kumunhu uyewe ari kufemerwa nomushonga hamuve makamuuraya kugona muroyi kutanga kuuraya chi cctv yake ndokuti gombe kusenda iti ipfume munhu wese anotoromba nemuroyi wese so yake inoenda kumushonga anofemerwa nemushonga ndosomona vanhu vakawanda vachiti fire ii asingafe muroyi vachiramba varipo zvoita kunge vanhu havagone basa inhau yekuti vanhu vanonanga muroyi havanange pane chi pane break apa pabreak apa ndopane nyaya apa amene tiri panyaya imwe cheteyo yezvikwambo tingaite mhando ngani dzezvikwambo uyezve tingaitewo mhando ngani dzezvidhoma e, uyezve izvo zvikwambo kana zvidhoma zvinoberekana kana zviberekana zvinoberekana sei mataura zvakanaka zvikwambo hazviberekani ndochokutanga zviome chero takaenda mhando dzisi dzezvikwambo zvikwambo hazviberekani ende hazviwande ukatoromba watoita sei watoromba chero iwe muridzi wakafa chindosara kuno umwe toenda mhando dzezvidhoma handitika ndopanda kutaura pai kuti kune chidhoma chehoko kwesa chidhoma chataura gogo shumba chiya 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 manje chinobereka ichi izvi zvinowanda izvi chemwana ari kutorwa uya izvi zvinotobereka izvi izvi zvinotowanda Zvinotoita nhumbu. Nhumbu chaiyo cha 9 months dzakakwana. But pavatotaura kuti achidarike 2 liters vakuta chokwadi asi mhasuru dzacho haa dzinenge dziripo. Kana kakachena ndebvu so unototaura kuti kana kandokabhutsura ka. Akaroveke zvekudaro. Aunomanya. Saka kuzvikwambo zvikwambo hazvibereki. Kuzvidhoma chehuku hachibereki. Asi ichi chinoita sei? Chinobereka. Tiri kuona Makore ano kuti vechidiki vakawanda ndo vaakuromba ndavedzera kushanda pa ndeipi mazano kana kuti zvamungavaudzi kana dzidziso yamungapa kune chidiki pamusoro pekuromba mutumwa kwedzi? Ah, ichokwadi chamuri kutaura, vechidiki ndo vari kunyanya zvakanyanyisa, nhamba yacho zhinji. Even kana kunobatsirwa vanhu, kungava nechivanhu kana vanoda kubatsirwa nechiprofita, zvinogona kunetsa kuti, unogona kuti kunetsa kuti uzvigamuchire. Wanzwa kuti kana kuti munin'ina wako ndiye akaenda kunotsvaga zvinhu zvakadai, so izvi zvaakukonzeresa kuti zvidai, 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 zvidai. Saka vechidiki zvechokwadi ndo vari kuenda kunoromba, ende zviri kuitika. Saka hasisi zvinhu zviri right, hasisi zvinhu zvakanaka. Ndinofunga kuti kana iwe wasarudza nzira yako yaunoda kubatsirwa nayo, ukaenda kune vechinamato unogona kuwana rubatsiro. Ukaenda kuna ana Sekuru Shumba, maybe vane mabatsiro avo vanokuita, sekuti vataura kuti ivo vacho havatoite se havatorombesi. Ndanzwa Sekuru Shumba vachitaura kuti handisi n'anga. Aiwa, handisi n'anga. Nokuti pane dzimwe n'anga dzinobuda kuti kuti tinorombesa, ita namba dzavo. But ipapo Toda kutsigira mufundisi zvavakutaura. Pandinovatsigira ndepekuti zvavari kutaura izvi ichokwadi, kurombesa kwakaipa. Asiwo kuruzhinji rweZimbabwe nevana vacho vadiki vacho vari kuenda kunoromba, vamwe kutopfuura vana baba vavo, tinokwanisa sei kuvadzidzisa kuti kuromba kwakaipa? Vanofanira kudzidziswa nenzira yakanaka, nyange vakafamba kupi kwavanofamba, nyange kuuya isu kwatiri masvikiro. Ukaona wasvika pasvikiro, kunyange pan'anga dzacho dzamunoti n'anga, ukasvika paunonzi uyu mushonga uyu, usazobatidze moto panze usiku, usazoidya derere, mishonga ine mhiko inongoudzwa kuti ichi usaite, ichi usaite, ndokutoromba kwacho. Chero wafamba, nekuti havasi vese vakafamba mukati medzin'anga kana mumasvikiro vachitofambira kuti tinoda kunoromba. Havasi vese. Vamwe vakaromba nemukusaziva, mumwe achiti tiri kumubatsira, asi iye asingazive kuti zvaachapiwa mangwana zvichamupandukira. Havazi vese vakangofamba kunoromba vachiziva. Vamwe vakaenda vachiziva, vamwe vakaenda vasingazivi. Saka tinofanira kupota tichivadzidzisa, sekutaura kwakuchimboitwa naShumba vachiti, sekuShumba vachiti, vanotifonera vana ivavo, kunyanya ma30 years zvichidzika, ndo vanotonyanya kuda kutsvaga urombwa. Tototi isa hatirombesi nekuti hatizvizivi kuti zvinofamba sei. Tinongoziva nhoroondo kuburikidza nebasa redu nezvatinenge tichisangana nazvo, kuburikidza kwemhepo dzigere patiri, ndo dzinenge dzichitidzidzisa murongo wakafanana neurombwa ihwohwo. Asi ivo vana ngavadzidze kushanda. Ende chakazoitawo kuti madzisekuru avo achange achizofamba kunotora divisi inyaya yegodo nenyaya yekusatendeseka zvaainazvo munhu, kuona mumwe womumwe wakasvibira nekupenya kwawo, woti dai ranga riri bindu rangu, ini sei ndiri kuwana pashoma? Saka ndikatora chinhu ichi mangwana, ndikanochicherera mumunda, mangwana chichafamba minda yevanhu, kana kuti rangu goho ndo richawanda. Asi chinotanga chafamba muminda yevanhu, chichinotora chichiisa pai mumunda imomo kana kunoisa mudura, imba muchasara kukohwa, munosara muchiona zvaanga angori zvinhu zvazvakasvika badza, chichazobuda mbesi yacho yabuda ndo pasina. Saka vana vadiki tinovakurudzira kuti nyange tiri isu hatife takazvinatsa, nyange kuri mapostori, hatiti munhu, tiri kungotaura kuti usapiwe zvinhu zvine miko. Miko ndo yakanyanya kushata, nekuti unogona kuti uri kubatsirwa, upiwa miko nedzimwe dzekuti takuswera tichidikitira kufamba mumisha mevanhu, hatina zororo. Nhasi tapinda apa, mangwana taenda apa, nekuda kwekuti munhu anenge akatambira zvinhu zvekuti ichi usazouraya nyoka, nyama yakati usazodya, kana kuti simudzirwa ndiro usaite yekusarudzirwa kudai, so unenge watorasa mhiko. Asi pakurasa mhiko dzako nekuenda kwako kunotora wega, zvakunetsa madzinza nemadzinza. Kana ndichiti madzinza nemadzinza, ndikutaura kuti imba nemba, family nefamily, nekuti zvinhu izvo zviya kana wakanozvitora, as long pasina svikiro rawakatora kana munamati wawakatora kuuya kuzozvipisa pamusha ipapo, kuzozvibvisa, hauna zvauri kuita. Nyange ukafa, zvinoramba zvichinetsa munhu. Asi kunetsa kwazvo zvakafanana nekuti kune imwe misha yekuti inopengwa gore negore kana svondo nesvondo, vanhu vachingopenga chete, vanhu vapenga kungofamba vachienda. Chikonzero chii? Ivo vacho varipo vacho havatozive kuti chii izvo. Pamwe rimwe rakaitwa nevakuru vakatofa kare kare, vakasiya riri mumusha, vakashaya akasunungura mhuri iyoyo. Tinogara tichisangana nazvo izvozvo, zvinoswera zvaakutambudza vana, mhuri nemhuri, yekuti Ivo vacho havana chavari kutoziva nevari kurima kunze kwekuti kana vazofamba kungava kumaprofita kana kumapastors kana kumasvikiro kunobvunzira kuti a ah, mumusha medu umu chii chiri kumboitika, ndopavanozobatirwa kunzi aiwa papainangana akafambisa rwendo rwake akadai akadai, nhasi ndiye akuparira iri. Kana ari mupenyu zvogadziriswa, kana akafa futi zvinogona kugadzirisika, asi zvine zvakugadzirisika nekuda kwevanhu vanenge vari chinzwisisa mafambiro azvakaita. Ichokwadi gogo Shumba rakabudisa nyaya yemukwaedza nguva yapera iyo imhuri yaiti vanofa muna Nyamafufu chete, kuti kana August akasvika vanotoziva kuti madays aya panotoshuwa chete. Sekuru Shumba. Haiwa, inini chandinokurudzira nekusimbisa kuvana vemazuva ano, mhuri yeZimbabwe yese, ndekuti kuromba kwakashata, kunopedza mhuri nevasina mhosva nevasina mhaka vanopera, nekuti mishonga yavari kuchemera vana vemazuva ano havazivi kuti paanoenda unopiwa uri mushonga asingazivi kuti mushonga wakatooma, nokuti iwe chimbofungo wega orit kuti iwe uri kuda mabhanduru emari inenge yamboya sei mari iyoyo, ende chisingafunge futi murombi munhu wauri kuendera haana kana mari, asi kureva kuti n'anga yacho haido mari here? Nokuti unogona kuti nonoromba kun'anga kaikutoloja, unogona nonoromba kun'anga ikagara mukamba kemapango mudumba mukadumba, saka iwo uri kuti haado here mamanshoni ari kwari anotodo madouble story ariko, iwe ushandisa pfungwa wega, ushandisa pfungwa here kuti ini zvandiri kunonoromba apa macho mandiri kunonorombera, iwe uchaita mabillions, uchaita millionaire, but kwacho kwabva umillionaire uri kumbokuta arinotambura. Kari kuzivisa kuuraya vake, anoda kuuraya vako. Nyaya inoitika ndekuti kumhuri yeZimbabwe chinoda kukurudzira ka, haa, pakaoma, ngavasiyana nazvozvo. Kuenda unoromba itoziva kuti wapedza hama, kuenda unoromba itoziva kuti watotangana nezvimwe zvakatooma zveupenyu hwako ka, unonakidza zvenguva diki, nguva zhinji yayo yekuchema. Zvinotoiteiko nokuromba, nokuromba kwacho ka, vanhu vana vanotoenda unoromba nokuti n'anga dzaidzorombesa dzinenge dziriko. Kuti kana vaya vari kunzi vanoenda kunze kwenyika dzakatipoteredza, unopiwa chibage wokandira huku, then jongwe rikanhonga tsanga mbiri kana nhatu, wakutorarama makore makore iwawo. Kumashure zvo zvapera. Zvapera. Manje ka dambudziko rine vana mazuva ano vakuti hapana kusiri kufa, mamboinzwa hanzi hapana isiri nhamo, hapana kusiri kufa. Aiwa, inyaya yekuti upenyu anenge asati aunzwisisa, nekuti iye ka akamhanyira kuwana mari yenguva iyoyo muupenyu iye mozoti kutori nevamwe vanhu panyika panapa vanoti inini chero ndikarombera hama handina basa nazvo, nekuti iye anenge achiti hazvisi kuzodya iye, hapana chichazomubata ipapo, asi zvichatangira kuvana vake waachabereka, zvoenda kuhama dzese dzaachabereka. Kune vamwe vanhu vane mwoyo wakangosindimara kudhara, vanotodada nahwo uroyi ihwohwo, urombwa, vekutoti kana akanzwa kuti hama yake yafa apa haatorina basa nazvo, asi zvinhu zvake ndo zvakupedza vanhu mumusha. Ya, rimwe gore, ndingati gore rakapera, ndakatosangana nazvo zvekuti munhu iyeye aida kutongo akauraya vanhu 6 ka 1 accident, kuuya kwandiri vakufungira kuti pamwe inini ndinorombesa, akuda kuuya kuzozvichengetedza iye pachake kuti avhupambirwe zvinhu zvake zvizorega kumuataka, kuti dzimwe hama dzikafamba dzirege kumuataka, nekuti hama dzanga dzasvika pakuziva kuti ha, uyu mukuru uyu ane kufamba kwakadii kwaakaita, uyezve nyoka yake ndo yaita ndo yaidya vanhu mumusha, nezvikwambo zvake ndo zvaipedza vanhu, ndo zvakaitisa vanhu accident zvikamwaro paripi iroro kuwedzera makore euyu kuti aende mberi. Zvino munongoziva kuti munhu akaromba kana kuti muroyi haadi kunzwa kana nzwara yake chaiyo kurwadza, anomhanya kunotsvaga kumapostori, kunotsvaga papi pekuti aone kuvharidzira, because munhu anenge achinzwa nyaya dzake dzake. Mbavha inosvika Pamusoro pezvo ari kuda dende rababa wake neropa revanhu hameno mumusha ravakazosiya riri kupa kwababa mukuru iye igotwe, ari kurida dende iroro kutiyedzera pamusoro pezvinhu kuti aone kuuraya vamwe aise ropa. Magetsi Pane vamwe pekuti unosvika mukubvunza muzukuru kuti nai muzukuru, ehe, zvowauya kwandiri kudai so, ina hangu ehe handiti izvi, asi iwe wauraya vanhu six, une vana here? Ehe, ndinawo. Saka iwe kana wapedza hama dzako dzese, mangwana zvichaenda kupi? Zvinoenda pakuvana vako. Onzi aiwa, ini ndinongoda badzi kuti ndichengetedzeke kuitira kuti hama dzikafamba dzisazondibata, kana kuti ndisazowana nechino tomboti go back to send, ndisazobatwa nego back to send, ndongoda kugara ndakasimba chete inini. Ah, inini handikwanisi kuzviita. Wadii kuti tingozviparadza zvinhu izvi zvipere, uraramo zvakasununguka? Munhu iyaya akanga aine manga chaivo, hembe yanga yakaperera, yakachenuka kuti mbu, wobva washandisa kuti urombwa hwacho chaakabva kurera hama dzake. Chimbori chii? Akanganisa. Chikwambo chacho chaakanga ainacho chaurayisa vanhu. Munhu iyeye vanhu vaya vachinoigwa. Vanhu vakatanga kumunetsa munhu iyeye panhamo kuti pamakuva kuti iwewe ndiwe waurayisa vanhu ava nekuti nyoka yako tiri kuiona kumusha patiri kufamba zve tiri kunzi ndiwe. Aiwa akabva atsamwa. Chikwambo chake ndochakatanga kurova vanhu pamakuva chichidzingirira vanhu vachitiza. Iye akasara akamira pamakuva yake. Akazofamba kutanga kuenda kurwendo kwaaienda asi chero zve unotonzwa munhu achiti nyoka yangu yakura kupfuura apa ichi changu ichi ndakatoona ichirwa nenyoka yepanext door yangu ichikurira chaizvo hakusi kuganza here nehuroyi kuri kutohuda ngatiubvisei katitipise zvinhu zvakaipa izvi urarame zvakanaka wana hauna benefit yauri kuwana chako uri kukopedza hama dzako dziri kupera kuparara saka uri kuitei mangwana ukafa uchavigwa nani nevasina mhosva nevasina mhosva uri kuvakuwadzirei munhu acho chaiye kuti auye chaiukwati chaiwo wekuti azouya kuzoripira chero dare racho raanoda kunzi aitigwe rekunzi aone kuzobvisirwa izvi haatorina chaainacho hapana inhamo chete anoita basa rei anovaka wakafundira kuvaka here aiwa ende saka vanhu vechikadzi tinokurudzirai kuti mm, musangosiya ropa pese pese kana muchishandisa mapedzi enyu kana kumageza handiziye kana kuti maita sei kana kumavigiridza nekuti kunwa urombwa kunoshandiswa ropa rechikadzi Vadiwa vateereri, ndofunga mukuzunzira kuti kuromba zvazvambosiyana nekusikira mute kumaziso. Chiri musakasaka chinozunzira. Takunopetera chirongwa chinopera tinongapedze. Ya, eh, kuromba hakuna kunaka. Eh, uye zvataurwa nambuya kuti eh, zvinhu zvinoshandiswa nemadzimai panguva yavanoteera hazvifaniri kurasirwa pese pese nokuti ndozvimwe zvinhu zviri kuzotorwa zvichigadzirwa mushonga. Kurasira dzingava nhumbi kana kuti hembe yako hauchaida, eh, hazvina kunaka kungoirasira pese pese nekuti dzimwe nhau dziri kuzomuka kuseri watokanganwa kuti ndakarasa ende kuti Kuzofamba kusvikira wasvika pane munhu angave wechivanhu kana kuti muporofiti angakutaurire kuti angadzironde nyaya idzodzodzo kakashoma zvakunetsa kuwana sekutaura kwamboitwa nasekuru kuti icho chidhoma chacho its not easy kuti uchione ndosaka vaporofiti nevamwe vanoita zvavanoita vakunoita zvekutengera kuti achizongonzi aita its not easy kuti uone chidhoma zvotoda munhu anofemba mweya chaiko chaiko Nemunhu anonzwa kutaura kwepasi chigare kuti zviri kufamba sei. Saka kuromba kana uchinge waromba wazvigadzirira nhau inogona kuzokukosta zvinhu zvese nezvawakashanda zvacho usati waromba ukazosara wa munhu asina kana muchainacho. Tinotenda sekuru Shumba mashoko mairi matatu tamunopedzera. Alright, tinotenda tichipetera mashoko. Ndine pamwe pangada kuti titaure padiki diki pataura gogo Shumba mashoko akanaka kuva mukadzi. Asi pane pamwe patinoda kuti titsinhire kumhuri yeZimbabwe. Sandi varume chete vari kuromba vakadzi vazhinji varomba. Papo panga matauriro anga ndichiita tinge tanga ndichiita kunge tingori divi revachi revarume. Nada tingobajekesa padiki diki. Vanhukadzi ndivo vakutoromba kudarika varume. Makada kutarisa vazhinji vana mabhazi mabhazi. Zvokunetsa kuti ha imi neighbor wedu uyu mukadzi uyu akaita seunzi atanga tiri kumaraundi tanga tiri kuchi takadaikanda maraundi tichididi tichiita mukando iro riri ropa rataura muchembere chokwadi vanhukadzi ngavasarirasa asi ivo futi vanhukadzi ndorava kuti unoshandisa kuti sei futi kuromba kuti vachidarika mumabhengi ane mari muvanhu vane mari memuchona musisina chi mari ndozvimwe zvezvimwe zvokuti unotadza kuti mari yangu ndaitenga chii nevana ava mapampa Ndakutaura chokwadi. Mapampa nemachira mapedza akaitwa muchembere. Nemapampa evana vedu ava. Ndo chimwe chada kusimbisa ku mhuri yeZimbabwe. Mapampa ngatipisei. Kana kutsvaga pagomba repamba pako rinongo uchimacherera papi ipapo. Pampa riri kushanda. Mapampa ari kushandiswa zvakaipa evana ava. Vana vedu vazhinji vari kusangana nematambudziko, urwere, kutambudzika, chii. Vasiri kuziva kuti mapampa avari kungorasa munzira aya. Varombi vari kutobhenefita nezvinhu zvipi izvozvo, vashereketi vari kutobhenefita futi nezvinhu zvipi izvozvo. Ndotsinira kuvanhurume, ngatizivei matambiro avanoita zvechipfambi pfambi kunokechwa, kunokecha mahure. Pamunoshandisa paye muchisiya protector rere ibenefit yehure. Urume ndononyanya kushandiswa pakuromba futi epachifambi. Saka ipapo varume vanoita mabasa ndikuvatsigira kuti aiwa kana riri shave rako rechipfambi ibva wagara wagatakura hodha rako iri nokuti vakadzi vari kuenda unoromba nezvinhu izvi kana kuti kunotengesa. Ndovimba kuti kumhuri yeZimbabwe tinoti kuromba kwakashata. Ndo shona yedu yekupedzisira. Gogo Shumba. Ya, ini ndinokutsigirana and pazuva ranhasi tanzwa kufara tichionana zuva ranhasi asi ndinotsigira eh, kubva kuna mapupu ah, prophet na mm, munonzi ani zviya ndakanganwa zita renyu Amutsi. amutsi na sekuru shumba Eh, ngatingorambe takatsigira ruzhinji rwezimbabwe kuti kuromba kwakaipa uyezvo kana wakazviita tsvaga rubatsiro kungava kunonamatirwa kungava kupi kungava kumasvikiro nguva dzichiripo wosiirawo vana vako nhaka yakanaka ndo mazwi nemashoko Ndivateereri ndiri kukamadzidza zvakanaka muzuva ranhasi. Ah, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvinoteera. Ndini Tandai Motsi ndakamira Kwayedza.